Zviri kuita ndingoti makuhwa aingotaurika zvekutiwo vanhu vaitongotaurawo vachiti ndofunga musahwira uyu ainzi aimbodanana here nemukadzi wenyu. I'm not so sure but makuhwa ndiwo makuhwa aitaurika. Akambosvika here nemunzeve dzenyu makuhwa? Baba, munhu waMwari, munhu waMwari. Ari kuita sei mwana? Ah, munhu waMwari komana atondinetsa. Anetsa mukoma. Andishupa nekuti kana izvozvi izvi aimboenda kumbondotamba kumashamwari ake. Kudzoka kwacho kumba anga asikadzoki kusvikira aendawo kumba kwaasahwira wangu wamwe. Ndokwaatogara kutongomutora haasi kudzoka, haasi kuda. Aringodzokera futi ikoko. Akatopedza kutengesa zvinhu kumba, huku, matoki, madhadha, mbudzi zvese akatengesa saka kuteerera chaiko haasi kutomboteerera tatoshaiwa kuti todi. Ndiye gotwe. Hongu. Ndiro gotwe chairo. Saka mukamutora kwasahwira anobva adzokera futi. Ari kutoramba ari kutondinetsa mwana iyeye nekuti kana ndichaziva kuti chii chaicho chaizvo haa ndiri kutoita kupererwa. Ungoti zviri nani kakana ari kwasahwira zviri nani kana uchipaziva nai. Ah, zvinonetsa zvacho munhu wamwari ndezvekuti mwana angagarika kumba kwaasahwira iwo ndichiti mwana ari pamba ari mwana wangu. Okay. Wangu. Eh, makambochonera kusouth here baba? Ichokwadi ndakambonge ndiriko kuSouth Africa ndikatombogara kwenguva yakati o oh, ndiri ikoko ndichingoshawa shawawo ndiri ikoko kuti mhuri irarame. Vakatogarako kuSouth Africa zvenguva yakareba zvekutodaro. Zvekutodaro. Hongu. Saka sahwira uyu pamamuri kusouth ndiye amaimbotuma tumawo kumba ka kuti apote achibatsira batsira nei? Ichokwadi munhu waMwari, amen, amen munhu waMwari nokuti iye sahwira iyeye ndiye munhu wandaitoto dzimwe tichitofonerana naye ndichitaura naye ndichiti izvo abatsirewo mudzimai wangu kumba uku mamwe mabasa anenge akati remei aya. Mabasa anorema. Eh, mabasa anorema. Saka mama vasavira vaitopotiwa vachiuya vachikubatsirai batsirai. Ichokwadi vaiuya vachitibatsira basa pamba. Vaibata basa. Hongu. Saka maivapa mari here nhai baba vasawira pavaikubatsirai batsirai mabasa epamba? Kana dai ndaiti kana ndimupawo mari aingoti aiwa sahwira uri sahwira wangu munhu ataingogara tichingowirirana. Handina kana sendi raaimbonditambira kana kumupa mari kana chii. Okay. Because ini ndaoneswa kuti mwana uyu ari ku musikanzwa ainayo iyi musikanzwa ine chekuita nedzinza saka ndandichinetseka in the realm of the spirit because pane makuhwa aifamba ekuti vanhu vaiti muriko kusouth africa musahwira uyu makuhwa aingotaurwa ekunzi muriko kusouth ikokoko sahwira aipota paaibatawo basa aibva abata basa zviri kuita ndingoti makuhwa aingotaurika zvekutiwo vanhu vaitongotaurawo vachiti ndofunga musahwira uyu ainzi aimbodanana here nemukadzi wenyu I'm not so sure but makuhwa ndiwo makuhwa aitaurika akambosvika here nemunzeve dzenyu makuhwa baba munhu wamwari munhu wamwari handinonyatsa kunzwisisa nditaurire zvakakwana Kungoti kazhinji kacho ni kana vanhu vachitaura makuhwa haanyanyoteererwa but imi teereresai zvenyu nokuti dai kwainzi mainyatsotarisa kutora nguva maigona kutoona kuti mwana uyo ari kukunetsa uyu vanhu vacho vanopenga vanobva vati mwana iyeye akafanana nasahwira uyo unoshaya kuziva kuti kutaura kwacho vanenge vachikubvowo vachikuonawo kupi because kukutaurirai chokwadi baba imi muri baba wangu imi chokwadi ndoda kuti muteererese zvandida kutaura nzwisisa munhu wamwari mazvinzwa amen pamakarova kusouth apa mungu ndipo pamakati kanyei handiti ndaiti munhu wamwari ndaingo ndiri munhu aienda kundoshawa kuti ndo zvatinenge tichitoita vakadzi vava ndo zvavanoita zvekuti kutaura chokwadi chaiko chaiko baba even makatozonzwa vanhu vava kutaura kuti mwana uyu ari kukunetsai gotwo uyu handiti gotwo eh, ndiro gotwo eh, gotwo uyu mukatozonzwa achinzi gotwo uyu mwana wasahwira uyu zvimwe zvacho ni mudhara zvogona kunga zviri zvechokwadi ah! munonoti chii mudhara ah! Listen, listen mudhara ah. Zvinoitika manje pavanhu vedu vechikadzi ava vanotinetsei ukavasiya vachijairirana jairirana nevarume mukugadzirawo imo maitwa pamba pachigadziriswa gadziriswawo nechii nechii vanopedzisira vazoshandirwa varivo asi munhu wamwari sahwira haana kumbofungidzira zvinhu zvakadaro kana riro basa ranga kungoita nemudzimai wangu munhu wandakanga ndichitoimba naye zvakanyanyisa zvekuti kana mazuva acho ndisati ndatomboenda kusouth africa tatiri vanhu vaifambidzana zvakanaka izvezvi utoriri chokwadi muri kutonetseka kuti mwana adzoke kumba mwana adzoke kumba Mwana uyu atori kumba baba. Ndokumba kwake. Munoziva kusasimba kwangu ndotya Kurasika asimi imi muri simba muno inini ndoda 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 ari muyangu ishe muri wangu ndakatengwa tengwa neropa ropa raishe ndava Mama, maifunga kuti zvichasvika kupi? Ngotiwo ndezvenguva iyoyo zvinodarika hazvina kuziva kuti zvinobuda pachena. Mati maifunga ndezvechi? Takanga tichingofunga kuti ndezvenguva iyoyo zvekungofadzana nguva iyoyo zvinodarika hazvibude pachena. Ha, kuna chinorwadza sekukamburirwa mukadzi. Munofanira kuziva kuti baba Mwari wamunonamata ndiye muhombe aita kuti zvinhu zvibude. Ndinotenda munhu waMwari nekuti mm. ndinotendai ndinokutendai munhu waMwari nekuti vazhinji zvandisikaoni vanhu vazhinji don't cry papa you have to be strong. Baba zvinondi baba munhu waMwari zviri kundirwadza ichi zviri kundirwadza nekuti What I need you to do now ndichazoti ndikafamba famba paservice i will speak to you again ndoda kuti handizive kuti ndingati chii but chandingakutaurire ndechekuti kana waziva kudai mwari akanaka amen mm. amen mwari akanaka amen amen saka yese musikanzwa manga muchiona Ndeyedzinza. Mwana uyo anotoriko handizozivawo zvangu kuti mai vakamuudza here kumba kwake chaiko kana kuti chii but its bad. Ini vana amai chandingangokuudzai dai madzikama zvimwe zvinhu zvine makuva mukati izvi. Sure zviite but ndazotaurira baba ava nokuti ndaona kuti hana yavo Ukaona munhu agona kubuda musodzi azviburitsa pane anozvishingisa pamberi pevanhu. Ukaona murume abuda musodzi, murume mukuru abuda musodzi kudai, it means azvireleasa zviri nani. Mamuchiziva kuti wai varume vachikurumidza kufa kutangira vakadzi? It's because varume vanofunga kuti vari strong. Havacheme. Mukadzi akafirwa anochema anoridza mhere, murume anenge achingoti ndakasimba ndakasimba. Varume dzidzai kupota muchichema zviriko. Kutochema chaiko kunokubatsira. Kutobongomora kunokubatsira unorarama makore akawanda. Izvi zvenyu zvekuti hatinzwarwo tiri shumba hamurarame makore akawanda ndosaka muchiona shumba Tinorarama 15 years. Eh. Asi katotosi 200 years. Nokuti katotosi kanoti kakadenwa hakadzvove kanoisa musoro musheu. Zvinobatsira izvozvo dzimwe nguva. Mm. Sometimes you have to cry out. Kuchema chaiko. Iwe ungochifunga kuti wakasimba ne? Ndavanzwira tsitsi asi ndashaya kuti ndovabatsira sei but ndinotenda kuti Mwari avaitira zvakanaka.